Ndinokuchingamidzai pachirongwa Paivapo Kare Audio Books patiri kupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Ndaiziveiko Dariro 11 Musoro wenyaya Apa paita rudo. Masikati pamusha paTazviona, Netsai ari kusona kadhirezi kemwana mucheche. Uyuwo Tazviona ane zvaari kutarisa tarisa achitenderera mumba. Anomira otanga kutaura. Nhai amai vaticha, ko mamboona here kwandaisa imwe bhutsu yangu? Ndatoneta nekuitsvaga izvozvi. Munoreva nhema iya here? Hayewa pfumbudziya, imwe yacho iripo, asi imwe yacho ndo yandashaya. Hoo, munoreva iyo? Ah, sori henyu, ndakaiisa pamusoro pewadhiropu zvandakapedza kuizora mushonga dzokono ndotokanganwa kubvisa. Ndaiti pasawane anoibata isati yaoma. Regai ndikutorerei. Hayewa, rega kuzvinetsa. Hazvina mhosva chero iripo, ndichanoitora inini. Ko, asi pane kwamuri kuda kuenda? Ehe, tamborangana naChabaiwa kuti tozombobira pamhiri paMupfure kumagirosa uko. Hoo nhai, haikona kuzozvinetesaka, mangwana muzondiperekedza kukirinika. Hoo, mangwana Chitatu nhai, ndanga ndatokanganwa. Asi pamuviri apa pari kukufutisa wena, kubva waita seune zvimbo. Ii, mazuva ekutanga ndakange ndodya mhoti. Zvino nesi vakazondiudza kuti mapatya ndizvo zvaanoitisa kazhinji. Asi ini zvinhu zviri kundifambira nenzira inoshamisa. Takagara tisina mwana makore mapfumbamwe, hoyo Raina ava mubhuku rechipiri. Zvino nhasi ndopiwa vana vaviri here chokwadi? Moti ndizvo zvinoita upenyu izvozvo. Munhu unombosuruvara asi wozofarawo. Ii, zvangu ini zvakaoma. Izvozvi ndiri kunyara chaizvo amai mwana kuti ndaisimboshora zvekuronga mhuri asi nhasi ndiri kufara kuti nekuti hatina kamwe kapwere tichagona kuchengeta mapatya edu zvakanaka. Ehe, munoreva zvipi apa? Ko zvatakange tapunzwa naiko kuronga mhuri kwacho? Haiwa, hwaiva hurombe hwangu huye. Iye zvino kana ukangoita zvakanaka chete, ndinoda kuti udzokere kukirabhu. Ndicho chiedza chechokwadi. Chabaiwa achisheedzera ari panze. Mumba umo taneta nekudaidzira. Ko, muri kumbobatweiko? Ndati gogogoi. Tazviona ari mumba. Ah, ndiwe Chabaiwa. Wauya katichienda. Chabaiwa achipinda. Handiti ndanga ndotoda kudzokera hangu. Tazviona. Ndanga ndichambokurukura navadzimai vangu ka. Zvii zvinotaurwa zvisingapere? Ko, maswera sei ambuya? Aiwa, kuti maswerawo mukwasha. Kubva ngatichifambaka zuva raenda iri. Zvakanaka, ko amai vaticha ndokuigira chii mudzimai? Ndinoda mabhanana, ko maapuro? Ehe, muuye nawo futi, ndanga ndatokanganwa. Musakanganwe shuga, vana vangaende nenzara kuchikoro mangwana. Chabaiwa. Ee, ee, apa paita rudo. Kubva maita sejaya nemhandara zvandipedza mate. Tiri kupfuurira mberi nedariro 12. Musoro wenyaya, Rufaro ruwadzano. Manheru pamusha paTazviona, pachoto pakasasikwa nyama yembudzi. Nechekure nechoto Netsai agere akabata mumwe wemapatya ake. Mumwe wacho akabatwa naamai vake. Zviso zvavo zvizere nemufaro. Amai Tadzimirwa. Haikona kumudaro mutsipa kani. Wotonge unoda kumumonyorora. Asi hauchagona kubata mwana nhai waamai vaTichaona. Zvingangodaro amai, makore awandisa. Panopinda amai Taguta naamai Manyimo vachipururudza. Amai Taguta, Makorokoto makorokoto asikana. Netsai, Tese vasikana. Mai Taguta vachinan'anidza. Mhino idzi ndedzababa idzi. Ndokuzotora miromo nenzeve dzaamai. Ko vanhu iko vasikana, honai tangosvikira mukudeketa. Vakomana vese, amai Manyimo. Ii, inga maita basa vasikana. Vawanda varoora, chokwadi ndazofara nechumi yangu iyi. Amai Taguta. Kana neniwo chokwadi nechumi yanguwo iyi muvatengere manapukeni. Maita zvenyu chaizvo vasikana, ndichabva ndanovatengera mangwana. Amai Taguta. Zvino vanonzi vanani mati mavapa mazita? Ehe vanawo, uyo ana amai anonzi Rufaro, wandiinaye uyu anonzi Ruwadzano. Ii, chokwadi vaunza rufaro neruwadzano pakati pavabereki vavo. Chokwadi idonhodzo chairo. Kunyangwe dai manga matoti mumwe wacho sungano zvaiita nekuti vana ava vabva vanyatsokusunganidzai zvino. Amai Tadzimirwa. Zvisinei, kana iwaya anoita zvekare, Mwari abatsire chaizvo vasikana. Chokwadi, tinomurumbidza. Amai Manyimo. Ichokwadi amai, izvozvi amai vaTichaona zvamunogona kuitaka. Munogona kuita mamwe mapatya zvekare asi ari echisikana. Hoo nhai? Amai Taguta. Ehe, zvinowanzodaro. Ichokwadi, amai vaTichaona. Amai Manyimo. Ndinofunga baba vaTichaona havasi kugona nekufara mushure mekutsamwisana naChipo. Asi rakambova bhaisikopo chairo. Izvozvi varipi baba vaTichaona? Amai Tadzimirwa. Vari kuyaura namafaro izvozvi vabaya mbudzi yamunoona nyama yacho iyi. Havasi kumbogona kumbogara pasi vari kungomhanya mhanya pano nepapo. Hameno kwavari kunze uko. Vari kutonyara inini izvozvi vangadai vari muno vachingoyeva vana vavo. Amai Taguta. Imi wee regai vafare. Zvinhu zvakadai zvinofadza chose. Vanonzwa kutaura panze vodongorera. Ah ah kuti munhu here ari kuuya kuno? Chokwadi amai vatichaona vanhu vose vari kufara nemi. Iwe amai zvauya handei hatingabve pano. Amai Manyimo. Ehe chokwadi takuonai vedu wee tichazouyazve kuzoona varume vedu avo. Netsai. Zvakanakai vasikana maita zvenyu chaizvo. Vanobuda. Panguva iyoyo panonzwika kupururudza pachivanze mamwe madzimai achisvikawo. Anoimba dzimbo dzokupembera vapwere. Magumo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.